It is interested in the which to go in amen. So Tagarisa pamatende ako. Zonalizo kuti Tagarisa pamatende atina. It's high time that we extend. It's high time that we grow. It's high time that we increase. It's high time in mimi samai kamusika gani wala project ya mwana ya Tagarisa. It's high time ya kuti wewe ubaki chinobatika. So shirikazi mara asukugara mabareni. Hallelujah. Mara asukugara mabuti mulingoma. Aewa. Mara rusia kuti inini ndirimuna anopa ibine ngoma. Hallelujah. So Kuwadzana tinepata kwamba tikaita vanhu vasikabereka. Zvibereko zvinobatika ibini zvepeya. But Mwari akutaura kurisa matende ako Kuwadzana. Kurisa matende ako Kuwadzana emweya. Kurisa matende ako financially. Kurisa matende ako in marriage. Kurisa matende ako even in your family setup. Hallelujah. Amen. So chokora Mwari notaura. Mwari otapanda kurangaridza shirikazi. Otapanda kurangaridza munhu yangari pachipani. Kuti Yesu uri ngoma iwewe. Ndamba zvanditora pana hanu. Ndofunga vanhu vaigara vachitonipa kuti heyo ngoma yakufamba. Heyo ngoma yakupfuura munzira. Vakatomupa mazita ekuti auye munhu ari pachipari penina ndiye anozvara. But shirikazi inonzi Hana, ndakuti shirikazi, mukadzi anonzi Hana haana kugumira ipapo. Zoita fande Mwari asvika kuna Isaiah otaurira kuti iwe ngoma pururudza nhasi. Iwe Kuwadzana pururudza mugore ra2024. Why? Because it is your season to eat. It is your season to go to greater heights. It is a season to go to places that you have never been. It's time yakuti ndiende kunzvimbo dzasandambopinda. Why? Because Mwari andiziva. So ndakuzvibvunza kuti Mwari patira basa raitika. But Mwari waendera mberi. Kuti it's a time to stretch. So ndakuzvibvunza kuti Mwari ura kuti tistretchereiko. Itsutato nenhamba iri stable. But Mwari onditaura kuti his real capability here.